Yanda verenga. Vanhu vakupinda mupromised land. Vanosvika pakakiwa paJericho. Yet Mwari vatoti ndakupai. But vanokiya varegere kukiya. Imi mapiwa naMwari. Pane munhu wada kushumira kulife yake muzora nhasi. Nyangwe chinhu chikanzi ndechako. Une zvaunofanirwa kuziva. Jesu ndiye akatumwa naBaba kuti auye panyika afire vanhu. But yakasvika nguva yekuti pakanzi pakati pake naBharabhasi vanhu munodani uye ndiani angaende pamuchinjikwa. There was no need yekuti vanhu vaselected munhu anoenda pacross. Nokuti already it's godly given to Jesus kuti he is the one going to the cross. Saka kana Jesu chaiye akakwikwidzwa muchinjikwa wake. Naizvozvo zvinongoreva kuti nyangwe zvimwe zvinhu zviri zvako. You can even face a challenge. Challenge doesn't mean hazvisi zvako. Vanga vapiwa promised land naMwari. Ndokubva vasvika paJericho. Pandaverenga pati vanga vakakiya magedhi. Hakuna aipinda, hakuna anobuda. Mwari ndokubva vataura kuna Joshua vachiti, tarisa ndakupa. Kureva kuti nyangwe pakakiwa unofanirwa kunzwa kuti Mwari vati kudii chekutanga. Joshua, Jericho pakakiwa, hapana ari kupinda, hapana ari kubuda. Bati ndakupa, tarisa ndakupa. Saka naturally ukatarisa pakakiwa Mwari vachiti ndakupa. It doesn't make sense. Munondipa sei ipo pakakiwa zvinhu zvakasunga. Ndoda kuti utende Mwari masikatano. Nokuti zvimwe zvinhu zvawakapiwa naMwari chakaita kuti uregere wanga usina dzidziso yakadai rekanisanangura. Vanhu vakakiya magedhi eJericho havana kunge vaziva kuti vanhu vaMwari havashandise gedhi. Vachashandisa pese pese kana madziro adonha. Rega vanokiya Jericho vakiye. Vanofungidzira kuti moda kutopinda une pagedhi. Gamba type yauya naMwari haipinde nepagedhi revanhu. Vari kuda kutopinda nepese pese kana masvingo eJericho adonha. Rega ndiprofite mulife yako. Vanhu vakakiya havana chavakakiya nokuti una Mwari anopinda nepese pese. Vanhu vakavhara hapana chavakavhara nokuti una Mwari anosumudza anogadzira musuwo pasina musuwo. Saka vanhu vakagadzira magedhi avo ndokuisa malocks akakura ndokubva vakiya. Vakati nokuti kune Israeri iri kuuya. Saka Bhaibheri rangu richiti kana Jehovha ari kurutivi rwedu ndiani angatirwisa? Nokuti wese ari kuedza kurwisa. Ava pavakatokiya Jericho vanga vakutobatsirawo Joshua kumuzivisa kuti zvenyu hazviuye nepano. No wonder Goliath paakapfeka zvekuvhara akasiya panouraya. Why? Ari kubatsira David kuti usambokanda kwese ndakusiyira panoshanda. Kana Jehovha ari kurutivi rwedu ndiani ungatirwisa? Saka vanhu muJericho ndokubva vakiya magedhi. Mambo ndokubva audza vanhu kuti hapana anopinda, hapana anobuda. Ati kupera kwenyaya kune vakapinda. Takiya magedhi kuti hapana achapinda. Ko ndozvazvakaita here? Aiwa, kwakazopinda vana veIsraeri kwete nepagedhi. Every area yanga yagedhi. Pavakatenderera masvingo eJericho akaondomoka. Pese pese panga pane gedhi. Kureva kuti ukatanga kufamba mushoko raMwari unenge uchivhura magedhi akawanda. Pavaifamba vachitenderera Jericho
avasi kufamba pageti vari kutenderera masvingo eJeriko ese, but pfungwa yevanhu ndeyekuti tinofanirwa kupinda nepageti, but Mwari paati tendererai ataiwa wedzerai geti, wedzerai geti, wedzerai geti, wedzerai geti, wedzerai kupinda napo, wedzerai mageti gapu, geti gari kuti. The more you start to walk according to the ways of the Lord, you are opening many doors for your life. Paunotanga kufamba mushoko rake, uri kuzarura masuwa akawanda. Sabakataurira kunzi tendererai for 7 days. Kurauti pa 5 days masvingo haana kudonha. Pa 4 days masvingo haana kudonha. Pa 6 days masvingo haana kudonha. Vanhu vachitenderera. Naturally panyika chiremba anogona kukuti mapiritsa ndiwo anopedza chirwere chauinacho. Please, ukaona sekunge wapora usaregere kupedza kosi. Makambozvinzwa? Iwe watopora womanikidzwa kupedza kosi yemapiritsa. Vane zvavanoziva kuti kupora kwawaita kumaonero ako sati zvaita. Pedza kosi. Kureva kuti dozi yawapiwa inoenderana nechirwere chichiri mauri. Saka ukasiya halfway zveshuwa unoona sekunge wapora. Sei uchiona sekunge wapora? Nokuti uri kuda kupora. Unotanga kuona sezvauri kuda. Ndo dhenja ine Bhaibheri ka. Bhaibheri ukariverenga une nyaya dzauri kuda unodzinzwa. Kana uchida vakadzi unongoona panoitisa vakadzi paunowanisa vakadzi. Unotopa kana uri wedoro unoona mavhesi acho anonwisa. Zvaunoda rinongokupawo. Saka kana wakuriverenga, make sure wabvisa zvaunoda, uri kutsvaga zvaanoda. Nokuti ukariverenga une zvauri kuda unozviwana. Vanhu vaita vakadzi vakawanda neBhaibheri vakapawana. Mumwe ari kutonwa akapawana. Kwavanopawana sei vamwe tichipashaya? Akaverenga achida kutsigira zviri kuitika. Usati waona munhu kana achikupa mubvunzo. Pane munhu anokupa mubvunzo weBhaibheri ka iye aine mhinduro achida kuti zvitsigire zvaari kuita. Saka unofanira kutsvaka mweya wokunzvera. Right. Saka vanhu vakanzi naMwari tendererai masvingo eJeriko 7 times. Ko sei masvingo asingadonhe 5 times kana 6 times? Secret iri apa iRevelation in New Testament. Ukatarisa ku New Testament machechi ariko muna Revelation 7 churches. Saka Jesu achadzoka after those 7 churches kuti vanhu vachipinda mu real promised land inonzi heaven. Saka ava practice the promise in New Testament. Saka havana kuzviziva kuti yatiri kuita ishadow yezvichaitika. Nokuti ndi Mwari wamasimba wose vaigona kutenderera kawana akatodona kawana. Why 7 times? Zvauri kuda zvinogona kuitika nhasi, but sei Mwari vachitange vari kunonoka. Ipapo ndopa unofanira kutsvaka Revelation. Unofunga kuti Mwari uyu angatadze kuchinja upenyu hwako nhasi 5 isati yachaya. Ivo vakatora 6 days kusika nyika kuzoti kudhila newewe masekenzi mangani. But sei vaitange vari kuzhuwa nguva. 5 times Jericho aidonha. Vanhu vaimba vatenderera Jericho handa kudonha. Ndine munhu pano aita zvinhu zvakanaka kwenguva yaafunga kuti yakareba akashaya maresults. Inzwa, inguva yawafunga iwewe kuti yareba. Handizivi kuti wakabvunza Mwari here kuti zvanyanya kana kuti zvanonoka kana kuti ndiwe wakaona sekudaro. Nokuti chandoziva inini Mwari haanonoke. Mwari haanonoke. Nokuti munguva yese arimo, zura ariko, nhasi aripo, mangwana ariko. Saka yauri kuda yemangwana, mangwana achatoriko iye iko. Yauri kuda nhasi, munhasi arimo. Saka ansa yake hainonoke. But vanhu vanononokerwa. Kwete kuti Mwari anononoka.
vanhu ndo vanoona vachinonokerwa, iye haanonoki nokuti anozviita nepurpose. Ane zvikonzero zvaanoitira kuti tenderera 7 times. Iye ari Mwari anoshamisa wekuti kutenderera ka1 panofanira kudonha, kureva kuti ka6 haasati aMwari. Aiwa ndiye but haasi kudonha. Don't lose that. Waunotonamata ndiye Mwari wacho nyangwe Jericho risati radonha, but continue to follow the ways of the Lord. One day you see your results coming. Unokuti pavaitenderera zvazvirize Jericho rarakakura, vamwe vaigona kuudza Joshua kuti dzinenge hazvishande tama 5 months. Hey, osa mweya wekutsungirira kumutendi wanhasi hakuna. Vanhu vane pressure nokuti zvevamwe vavo zvaita. Saka manamatiro ake ndekutoti Mwari zviratidzei nokuti ari kuratidzwawo nevamwe zvaitika. 4 times Jericho ingadonhe, but vanhu vaita zviri correct. But vaudzwa kunzi you must surround Jericho 7 times. First day munotenderera once, second day once, muchingodaro. But pamuchasvika on the 7th day, Joshua chapter 6 verse 15, and it came to pass on the 7th day. Kana pane 7th day ndibatsiro kunzwa zuva redu. It came to pass on the 7th day that they rose up early about dawning of the day and compassed the city 7 times. Vana vane law iri pamatombo ya Moses inoti day 7 hakuna anoshanda. Chaakundinetsa vanenge vari kutyora murawo, vari kushanda, vari kutenderera, vamwe vachiridza hwamanda, vanhu vachishanda. Vadii kugara nokuti zvinenge zvinopikisana nezvakanyorwa padombo. On the 7th day vakatenderera 7 times. Vanenge vakanyanyoshanda musi weSabata. Mamwe mazuva vaishanda zviri nani. First day vaitendera ka1, second day ka1, but 7th day 7 times. Kuratidza unhubu hwakakwana kuti nhasi panosenza munhu pano 7 times. Saka toti Joshua ari kurasika here pamirawu iripo pamatombo, kana iye achigona kuti mirawu iripo but anoramba achitenderera, nokuti paitova nemapristika vaigona kumuudza kuti aiwa nhasi akusenzwe zoro rai. Rega ndikubatira hama ndichidai so. Instruction ya Jehovah becomes your law no matter the day. Warira kuterera mirairo singaterera anoraira. On the 7th day vakatenderera 7 times. Kureva kuti Joshua akuziva kuti ndiye the lawgiver, saka iye ndiye ane right yekutaura zvaanoda musi wacho. Hakuna munhu anoti Mwari mapotsa. No wonder Jesu paakauya akaita problem futi musi wema7 days wayo aiporesa vanhu. Saka vanhu vaigumbuka kuti wazviitirei uri musi weSabata. Jesu naJoshua vakafanana, vane tsika dzavanoita musi we7th day dzekuti vanhu havanzwe mushe. Wazviitirei musi weSabata? Jesu ndokubva abvunza kuti ko kana mombe yako yawira mumvura hauibvise here? Zvikanzi aiwa tinobvisa. Uri kuona value yekuti mombe iwealthika vanobvuma kutyora law nokuti mombe yawira mumvura.
but munhu wacho manje akasikwa naMwari siyanai naye musi weSabata. Kune vanhu vakaoma bhururu zvanzi kaoma mbenyu ikaera mvura zvandinotora sa munondirambidza kuporesa munhu imi muchiita zvemombe musiiona. So Joshua nokuti vasvika muKenani, law yakushanda ilo yeNew Testament nokuti Kenani yakangofanana neNew Testament. Kenani yakafanana neNew Testament. Kenani yakafanana nesu nhasi takapinda muna Jesu. He becomes our law. Zvinoda Jesu ndo zvatinoita. Saka uchiona andigone kukupa mirau ndinotofanirwa kukupa Jesu. Jesu wacho iye ndiye achakurambidza kuba. Ini chinoita kuti ndisaba kusi kutya kuba, kutya Mwari. Iye kana aineni, he becomes the law in me. Wafanana nemunhu ari kufamba na president. Akasvika pared robot amire, kwete kuti atyora murau wehighway code. Ari correct, highway code ndo iri wrong patyping. Zvokuti akatotsika mabhureki anofaiwa basa. Kunzi wamirirei kuti ratsvuka, kunzi aizve. Asi hauzive type yauinayo. Kureva kuti malaws auri kuona ndini ndakaagadza. Saka kana uchiona ini ndirega kutarisa inini, ndiri kuti kudii? Red means go wanted. Yes. So Joshua apinda Canaan mu promised land. On the 7th day vanotanga kutenderera 7 times Jericho. Bible yangu rinoti vakatenderera vachiridza hwamanda vachifara. Havana kurwisa madziro, vakarumbidza Mwari. Munoziva here kuti kunyanyorwisa Satani kuri simple, kuramba uchirumbidza Mwari. Ava vana kuti torai masandro akomana, vamwe vachiimba vamwe vachirova. Yatiri kuita inorova ukwiyo. Worship ndo imwe weapon iri more dangerous. When you continue to worship the Lord, izvozvo zviri enough kuti Jericho ridone musina kubata madziro. Kana madziro ainzi ma-thick walls akadonha nevanhu vairumbidza Mwari. Ya revelation iri pachena kuti worship can bring down thick walls. Usadhile nemadziro, dhila naMwari. Madziro achaona zvokuita. Saka komana vakasiyana nemadziro zvokuti vanhu vaiva muJeriko vaidongorera vachiona vanhu vachiimba vaifane kuseka. Varungoimba vasi kupinda, takiya havapinde. Varungoimba vari kuita seka asi vaimba futi. Mangwana vaimba futi. Havapinde takatokiya vanofa nekuimba. Satani ndo zvaari kufunga kuti uchangofa uchirumbidza Mwari. Aziva kuti Mwari akarumbidzwa anosumuka. Mwari akarumbidzwa anosumuka. Worship inomuvha Mwari. Worship inoita kuti mhandu dzako dziparari kana Jehovha wasimuka. Amen. Savaingoramba vachirumbidza vachiimba. Makatendeka. Pakakiwa ka. But hanzi vairumbidza Mwari pakakiwa. Wesa nezvakakiya. Siyana nezvakakiya. Taura nechinokinura. Makatendeka. Makatendeka makarurama. Vakatozoshamisika kuti takiya area isiriyo. Type yacho inopinda nepese pese. Paul na Silas vari mujeri vakatanga kurumbidza Mwari. Madho ese kusanganisira neavasiriyo akavhurika. Worship ine musikanzwa inovhura mamwe. Hallelujah. Aya. Zvokuti vamwe vasungwa vari kune imwe section vakangoshamisika cheni dzichidona.
mato achivhurika havana idea zviri kufamba sei. Bhururu wako achangoona zvake zvaakuitawo nekuti uri kurumbidza Mwari. That's why Abraham apedza kupa chibayiro pagomo aenda nemwana wake Isaac aripleswa negwai achiburuka mugomo. Zvanzi kwakauya ripoti yekuti nawo mukoma wako aberekawo vana, kureva kuti barrenness yehama yakapedzwa negiving yemumwe. Uri ansa kumuriye kwenyu iwe, uri ansa kudzinza rekwenyu iwe. Rega ndikudza vanhu vari kupa mhosva iwe urumbidza Mwari stereke vachashamisika vasisa zviite izvi. Vanhu vakavhurirwa madhoo vasina kuimba, kuri kuimbwa kuseri, but Mwari anoti masuo ese ejeni. Kana paiva nemasuo 12 ese vamwe havasi kuimba vasuzwa kuti pauyei, but vakaona pavhurika. Moses ndiye anotanga kudanwa, but asiri anotanga kuberekwa. Tine vaning'ina vari kunonotsa vakoma kuwana basa, vakamirira vakoma kuti kana vawana vawanewo. Moses ndiye akatanga kudanwa naMwari. Mwari vakatozodana Aroni mukoma wacho second, kureva kuti Mwari vanotanga naMoses mudiki, Aroni kuti awanewo basa muarea yaMoses. Why? Moses ndi deliverer, Aroni ndiye mupriest. Saka patange mirau kana pasati pawana vanhu vabudiswa muIjipiti. Saka tine vamwe vanhu nyange uri mudiki mumhuri yenyu, pamwe ndiwe mukuru pamberi paMwari, unofanirwa kuzarura vamwe masuo. Nyange uri mudiki Gideon kudzinza rekwenyu, pamwe pamberi paMwari ndiwo wakatomirirwa. Ask Moses. Haana kuti kana Blazi vaenda tozoendawo. Blazi vakatozomirira mupani aenda. Dai mukoma wangu vaita so, dai mukoma vaita so. Rega kumirira munhu, mirira Mwari. Pamwe mukoma wako akano ari supposed kutomirira iwe. Sanzi ngirozi yakauya Judges chapter 7. Ikati kuna Gideon, mighty man of valor. Gideon akati aizve, inini, zvikanzi Mwari wanewe. Munhu ari kunzi Mwari wanewe ari patight. Vanhu vazhinji havagone kuandastenda kuti kana Mwari ane, kana zvichinzi Mwari anewe zvinorevei. Zvinoreva kuti Mwari anewe despite zviri kuitika. Gideon ari kunzi Mwari anewe, iye ndobva ataiwa hakuna zvakadaro. Tiri kudzvanyirirwa nemaMidhiana, zvinhu zvedu hazviri kufamba mushe, iri vhangeri riri long, hazvireve kuti Mwari anesu kana zvakadai. Vanhu nzwisisai nyaya iyi. Kana zvichinzi Mwari anewe, zvinongoreva kuti Mwari anewe. Zvisinei nekuti uri rovha here, basa risati rawanika, uri kurwara here, kana Mwari anewe, Mwari anewe. Haachadwe nemamiriro ezvinhu kuti aripo here apuruve. No, anewe. So Gideon ndobva ataiwa kana aneni, iye haifanirwa kutambika. Zvikanzi aiwaka, iwewe Mwari anewe nokuti uri ansa kudzinza rekwenyu. Iri kutambika iwewe ndiwo uchaipedza. Saka zvanzi Mwari anewe nyangwe uri patight, nokuti mutight imomo iwewe ndiwe ansa. Ndo pakatotarisa ziso raMwari kuti dzinza rako riite mushe. Gideon ndobva azviramba kuti azviite. Rudzi rwekwedu rwaManase ndo rudzi rudiki-diki. Kumhuri yekweduwo futi ndiniwo the least wokupedzisira. Order iri natural, haisiriyo order iri spiritual. Ziva izvozvo mulife. Mamiriro awakaita munatural haasi mamiriro awakaita muspiritual. That's why Goliath paiti sarudzai murume arwe neni. Mwari vakatumira mukomana. Kuna Mwari varume vacho vakomana. Kuna Goliath varume. Zvokuti vainyanyonzwa Goliath ndovanga vakurambira murume paangauya vachimuti uri mukomana. Kune vainzwa Goliath. Goliath vati sarudzai murume. Sauro ndokubva azvinzwa parudiwa murume. Mwari ndokubva atuma murume mukomana.
Saka vanhu vanga vakurambira murume waMwari nokuti pamberi pawo mukomana. Kuba nhasi gara wakaziziva mamiriro awakaita munatural handiwo mamiriro awakaita muspirit. Ungangodaro uchizvitarisira pasi nezvinhu zvawako zvakakukomberedza naturally, but sometimes you are a giant in the spirit. Sekuti ngirozi dzinovhunduka uchitaura zvisina basa, iwe uri giant rakadaro mumweya. Saka tinzwa David achiti aiwa mambo ndipei mukana ndirove munhu, anga aziva status yake muspirit kuti aiwa murume akuroyewa tisu. Imi muri kufunga varume vendebvu apa pari kurewa varume vanozviziva mumweya. Iwo ndemweya. Saka Joshua anoramba achitenderera Jericho achiimba. Second day, third day. Panotonetawo munhu ipapo. Usavuka kuti zvainakidza madziro asiri kudonha muchingoimba chete. Makatendeka motarisa so moona pakakiwa monzi ngaisumudzirwe. Makatendeka motarisa moona pakakiwa monzi vachiri vakatendeka navo. Unogona here kubuilda trust muna Mwari despite my results kuti anenge ari kunonoka. On the 7th day madziro akaondomoka. Mambo weJeriko akashaya kuti chandambokira chi kana type ichipinda nepese pese chandambokira chi. Dai Joshua aiva nestrategy yake iri natural yehondo, vaitsvaga maways ekupinda nepageti. Vazhinji vedu nyangwe takauya kuna Mwari tiri kuda kupinda nenzira dzatinofunga. Bururu zvinhu zvemweya ndezvemweya. You need the supernatural law to understand them. Zvemweya ndezvemweya. Nhamo yataita vanhu vari kuona pakakiwa vakunamatira kupinda neipapo, kwete kutsvaga kuti Mwari toita sei, but vakuronga mapindiro kwete kubvunza Mwari kuti toita sei. Mwari vari kuda kuti mutenderere kuti mupinde nepese pese, nokuti mukapinda nepagedhi munononoka makawandisa. Ukaona vakliya gedhi vari kukubatsirai munononoka makawandisa. Chese chinoitwa nemuvengi wako irevelation yefavor yako, kungoti unenge usingazivi wako. Goliath kupopota kwaari kungoita chete, haana waauraya, mbiri yake ndeyekupopota chete. Vanhu chavari kutya mapopotero kwete maurayiro. Matukiro ari kuita vanhu vanopedzera vangoti pamwe anouraya. Unoziva here kuti ane sentence yezvinhu havasi Satani ndiwe. Satani anopa pressure kuti upe sentence. Aizve Satani anongokuti zvaomaka muchinamata haufa, Jehovha wapedzisa tapeta mbomira. Satani asiri atimira kunamata, anoramba achiisa pressure. Munhu ndiani pawa kudarika Satani. Saka Mwari vachiti don't give the devil a chance. Kureva kuti chance iyi haana, anotongoisa pressure kuti aiwanisa. Jacob akapiwa bhatire mwana wake Joseph, ranyikwa muropa rembudzi. Zvikanzi baba ibhatire mwana wenyu kai. Zvikanzi hongu mwana wangu afa. Haana kunzi mwana wenyu afa. Zanzi ibhatire mwana wenyu here. Zvikanzi shuwa afa. Unopedzisa wega. Murume akachema mbudzi panzvimbo yemunhu. Tine vanhu vari kuchema nyaya isiriyo. Vakomana vakaedza kunyararidza baba, baba havanganyarari. Ndakati no problem ina Jacob. Ukaona vakoma vake vachiti nyarara, vane zvavari kuziva vakomana. Ukaona ndichiti nyarara ndine nyaya ndiri kuziva.
chakonzera mumwe kuchema vamwe vasingacheme kuziva kwete rudo hakusi kuda munhu kusaziva unoti kuchema kwaJacobho kuda Joseph aiwa kusaziva zvaitika pane pamwe paunochema chifukwa chiri kuda Mwari uri wosiri kuziva zviri kuitika vakomana vako vakataiwa mndaranyarara ndaratakana kumbonyumwa kuti inda vamwe vake vasiri kuchemawo iwe sei usinganyumwe kuti nyika imwe chete zvinhu zvakaoma zvakafanana tinogara panyika yakafanana sei vamwe vachifara unyumwe chinovafadza chii nyika yakadai vamwe chii vane zvavanoziva zvausiri kuziva ukaona munhu ane chinhu chausina isaini yekuti ane information yaanoziva yausati wakuziva nokuti dai waiziva dai unacho izvo zviri stubborn but ndizvo ukaona munhu ane chinhu chausina ane zvavanoziva zvausingazivi unonzwa vanhu vakamira parengi mani vatenga manewspaper majesu ana musoro ari kunzi ana musoro anemba vari kuti ana musoro wacho wangotengawo pepa baba uakomana musoro vanouziva kana uchiti hana musoro nemba yaainayo iwewe saka uri wesika une musoro wobva washaya zvine munhu asina musoro asina musoro anemba iwe une musoro hauna imba kureva kuti iwe uri wesi nemusoro uyu uri kutoshaya zvinowanikwa nevanhu vasina musoro Joshua tarisa ndakupa Mwari pavari kuti munhu tarisa pakakiwa kureva kuti matarisiro emweya asiri natural kureva kuti pamweya ukaona pakiwa pavhurwa nokuti nzwa zvinowanzokiwa zvine value zvinenge zvakavhurwa kana ukatora zvishandi varume vakaroora munozvinzwisisa ayo zvandataura ndezvi pane zvawanzwa pane zvandataura ndataura nyaya kuti kana uchipfimba uchida kuroora ukaona angobvuma uchingotanga unotoziva kuti pane basa vese vane madzimai vakatombonzikwana ibva pano siyana neni handidi kakuramba ikaga kanocreata value kuti ndo vanhu vekuroora ukangotanga nekubvuma urooreke varume havadi kudiwa vanoda kuzodiwa ukavada wairasa urorwe asi ukazomuda esi tirisai vaneniopo notoirasa nzvadzi ngemperawo kuramba mchana kuramba kwacho kuri kutooneka kuramba kwevalue kwete kwekuramba adzimai vangu handinawo kumba tine vanaAfrica pandakavapfimba vakanditikwana but ndega ndakatoziva kuti ndo type yekuisa padheni inochamuka kuitira tikazofambawo nebasa ka anosara akuchamukawo vamwe ikangoisa mumwe murume pressure kana akangodiwa kawani kawani pamwe irake handizivi ungotaurawo zvinhu zviri mulife anomboramba kawangu kunze tora pastor saka isuspect aiwa rudo kune vane rudo rwituma kuramba kwacho kunonetsawo
munozvera Adamu paakanzi muti uyu usadye ndo fevha yakaitirwa naMwari. Tarisa musi waakadya kurambidzwa kukomborerwa. Adamu paakanzi muti uyu usadye ndo musi wakadeclare blessing inotyisa. Why? Tarisa one paakazodya kuti akaruza zvingani. Akaruza garden yese. Kurambidzwa kunobhadhara bururu. Unowana garden nekurambidzwa. Saka muti uyu siya idya yese. Kana wasiya yese wadya uyu wakuluza zvese. Samukomana akabuda mugarden nokuti abata zvaakarambidzwa. Kureva kuti total freedom, kusungirirwa pamirawo inosunungura. Reganisana ngole mushi. Takabuda mu independence manje. Vari kumajeri vakangoudzwawo kuti kunze uku kuna independence. Kune kusununguka kuri kuitika kunze uku. Pamuri haiwa zvidaro. Nyika ndo imwe chete but kune type inofanirwa kusungwa. Why? Because even in independence match, you need to abide with the laws of the government. Unafanirwa kutowirirana nemirau kuti tigarisane mushi. Ndo zvimwe chete muna Jesu. Tine vanhu vakasununguka nokuti vakatenda muna Jesu. But vakaramba kusungirirwa pane zvinotaura Jesu. Saka ivava havasi kuenjoya zviri muna Jesu vaina Jesu. Iwe munhu ari mujeri nemuZimbabwe atori muZimbabwe akasununguka. But hambofa akazvienjoya. Haasi kusaudza ari muno. But hambofa akazvienjoya. He's a Zimbabwean. Utori muKristu iwewe. Utori muna Jesu. But chinokupa total freedom nekuenjoya zvinhu zvaupenyu inyaya yekuti unoda here kusungirirwa pamirawo yake inosunungura. Kusungirirwa. Matthew 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremero ndichakupai zororo. 29. Takurai joki rangu. Ndokunonzi kutura ukutakura. Takurai joki rangu nokuti rakareruka. Izi tauya takaremerwa takutakura futi. Kakutakurai kakaka ndokanorerutsa. Savazhinji vakatura mutoro ndokubva varega kutakura wakareruka wake. Kwakusangana futi naSatani. Zvanzi wakatura futi kenza yangu. Apa una cheumunhu mumwe munhu uinacho futi. Rega tikupame. Kureva kuti ukatura zvako ukatakura zvake watakurira sefit kuitira kuti uya aimba kutakudza zvake akakuona une zvemumwe anenge akutya zveumunhu wake. Kana akatakura zvaJesu musatudzire anochamuka. Nokuti nzwa zvava nemunhu anenge arova mukadzi wemunhu. Paanopedza kurova mukadzi wemunhu fight inenge isati yapera. Ndopa anyatsotanga zvinhu. Ayanga amariyesa uzana. Baba vacho vari kuuya. Iye mukadzi anozva baba vanochaisana 5. Pakati pesa paacheme. 4:45. Tanga changorohwa. Unaona kara uri ready kana wakarowa mukadzi wemunhu. Kara uri ready. Wakatanga fight kwete wakapedza fight wakatanga fight. Notofana ufamba uchicheuka so. Unaona ngogadzikwa. So kana uri muna Jesu uri mu marriage na Kristu. Chese chada kuitwa newakaipa pauri. Chinenge chisina kuperera pauri. Ndopa chatangira chichanyatsopera muropa raJesu. Nobora ndipa example yerambire kumusha. Mazano mtauni riri mumagetsi ari kuenda. Rinenge rine parafini netambo. Tamu ya munolaita, amulaite parafini. Munolaita tambo. But munotoziva kuti chinopera chii.
parafini. But light aliende kuchi parafini. Rinoenda kutambo. Kura kuti pane ukama hwakanzwisiswa kuti kana tambo yakanyikwa muparafini ukangoisa moto parafini inopindira kuti tambo isapere. Pakangoita moto chete inowana ability yekudhonza kuti uyai kuno kune zviri kuitika kuno, uyai kuno kune zviri kuitika kuno. Saka munhu kana ari muna Jesu shuwa vanotuka iwewe but hausiriwo unopindura. Nyasha dziri mauri, favor yaMwari inorarama mauri. Inofarira murume anonzi Jairus audzwanzi mwana wako afa, haana kudaira. Why? Anga achifamba naJesu. Tine vanhu vana Jesu vanodaira nyaya dzavo but havachaziva kuti kana uri muna Jesu nyaya yake. Jairus akanzi mwana afa usanetseshe. Iye akangotarisawo ishe wacho kuti mainzwa mwana wedu afa, ropa cheduka, haisi nyaya yangu ndega. Jesu ndomubva apindura mwana afa ndewa Jairus kwete wa Jesu. But Jesu anopindura wai nokuti Jairus kunyarara kwaaita ataridza kusaluta type yaari kufamba nayo. Iwe unopindura wega zoti Mwari watoshaya chanzi kungonziya Mwari watotenji ndopinda usei mukomana ari fast unoshaisa Mwari mukana wokukubatsira. Jairus mwana wako afa. Akati masvika ndaakufamba nemukuru. Tichanzwa kuti mukuru anoti kudini. Kuri kuti muKristu wanhasi every situation inoripota kuti zvako zvazodai tsvaga mushoko raMwari, tsvaka Mwari wacho shoko rake kwete kutsvaga rako hariite. Imagine Jairus akanzi mwana afa yatosona but zvikaenda kuna Jesu arara haana kufa arara. Kuna atobva kunhamo yacho ari kutoti mwana afa, kuna ari kuenda ikoko ari kuti haana. Apa ndoda faith chaiyo. Pane vane information genuine vasiya mwana apetwa but kuna asati aenda kumwana ari kuramba. Jesu anoti haana kufa akararama. Uyo aigona kuti tisu tatovhara maziso saterere waunayo isi tanyatovhara mwana atoma. Jesu anoti nyarara handei. Kureva kuti vamwe vanhu vakauya kuna Jesu pane zvichaita wese kuti vawane the best. Vakawana Jesu mwana akapedza haana kuramba achirwara akafa but mubaba vacho vawanani Jesu. Saka mwana afirei hakuna level yesituation iwe kana wakawana Jesu ichachika Jesu wawinayo. Anditi kufa ndo last chapter pa life yemunhu but Jesu haana kuresigna. Akati tichiri kuenda whatever tiri kunzi hatichaita mulife yako Mwari havagone kuresigna. Kana iwe uchifamba mufaith mavanhu vacharamba vachifamba newe muchanosvika pakunomutsa nyaya yacho mese uripo. Saka vakaramba vachifamba aina Jesu. Svikapamba hanzi akaona vanhu vari kuchema. Jesu akaona vanhu vachichema akavataurira kuti haada kufa. Vanhu vakaseka. Akapinda mumba mune mwana akataurira varimo kuti budai panze. Kureva kuti vari mumba ndo hama dzepedyo idzodzo Jesu ndo dzaakati panze. Kune imwe miracle inda kuti tsana wako wamboenda pasaidi. Kune imwe miracle isiri kuda bamunini pasaidi. Hama dziri kuchema mumba dzakanzi naJesu panze. Jairus kunotaiwa ndibamunini kave kushuru. Inda kuburitsa ndo bamunini kave. Tinototedzana kudai so. Jesu ati panze bamunini. Onongoti vanhu wozvawo ihama dziri kubatsira bhururu kuchema. Varume budai panze. Hakuna kutanga nemiracle.
kwakatanga necommand yekuti yanga yakutoda kuti Jairus wacho ataurira hama dzake kunzi kana atoti budai budai, nokuti vanhu vaigona kuti unotiburitsa iwe watouya zvako nebamnina bamuni mutaura izvenyu mwana ndowenyu. Jesu akumirirawo iwewo kuti uchiudza hama dzako, iye akadziudza, but idzo dziri kutemba iwewe. Zvakafanana nekuda iso ndikanamata palife yako kuti mweya wenhamo buda, mweya unogona kunditi mufundisi yamataura shuwa ndogona kubuda, tagara tinongodzingwa nemapasta. Izvi tazvijaira izvi, uzati mweya uri pauri hauna kutanga newe, kune kwawakatodzingwawo. Mweya ndo magariro awo matransfer daily. Saka ukanzi out hauvhunduke kuti inda unozoti magariro edu, but unoona kuti manje patiri kugara mazuva ano apa tinenge tinowirirana. Imimi ndimi zvenyu mafunga kutiendesa, but nemukuru ava tiri kugara zvakanaka. Kureva kuti uyo ari kudzinga nhamo mulife yako akutoda iwewe kuti utaurewo futi kuti hauchaida, nokuti iyo inenge yakutemba iwewe kuti hamurungoti dzinga but iyo haana kana problem nazvo. Vafanana ukasvika pamba pakurocha munhu wobva wamuti bva pano. Shoko rekudzingwa kana uri roja riri common, hauvhunduke ndobvira haisi yako. Kana uri roja shoko rekunzi bva pano harisi Yohana asi Mashura, ndo mashoko edu. Ndashurwa ndanzi ndife ko hapasi penyu haasi Mashura, upenyu hwematransfer. Kungoti apa makasikirwa samaunonge Mashura, but hapana pamba pauchafira uchatobva chete. Aka ndo zvakaipa kuti unenge watone status yekunzi senior Roger. Pausenior ipapa apa hauna discount futi. Aiwa, kune chimwe chiremerera chaunoda chisingashandi. Avangoti amwe dzinomsabhadhare muri senior. Neusenior iwo ngaiuye. Ndiite ordinary zvangu bo ndiri kufanana kanyari kuti. Saka ukataurira munhu ari kuroja kuti bva pano anongokubvunza manga mataura nababa here, haasi kuti handidi, ari kuti aiwa yekufamba imugariro, but toda kuzoti chanel yacho ndimi mada here kana kuti baba, zvokuti kana muri mimada aiwa tinochena musoro tiri pano imi musingade. Ndo zvazviri kuita mulife yemumwe munhu. Vanhu vari kunamata zvakati ngazvipe palife yake, ngazvipe. Iye mumind make asati aprograma mind yake yekuramba zvinhu zvacho, ari kufungidzira kuti imagic zvinongodzingwa by fire by thunder. You need a choice yekudeclare in your own life kuti zvandidi indaimboenda un'anga ka utoparidzirwa nemunhu aita zvese, saka unobatsirika. Takapiwa mushonga nasekuru kuHeadlands, n'anga yepaHeadlands apo. Nganze ndaine mushonga uyu munonotyiwa kubasa, munoporomotwa. Takuuya ndo pavakazotudza kuti kana maakugeza mutaure. Ko iwo mushonga wacho haushande wega zvawo. Zvikanzi aiwa unotomirirawo matauriro enyu nemushonga chaiwo, unotoda kunzwa kuti munhu wacho anawo ari kuti kudii. Sanzi munogeza mushonga moti munyama ndisiye, but mushonga wandatora ndokuti munyama uite sei undisiye, but sekuru vari kuti aiwa mushonga wega pasina sasi. Reva kuti mushonga wacho unonzwa kuti dzataura manje. Usatambise muromo wako, gona kushandisa muromo. Unaziva kuti munhu akapinda denga nemuromo pamuchinjikwa haana kufamba, akangotaura akamira. Kana makuya mundirangariro zvanzande
sasi denga straight ndokuti mbavha akakuba denga aimboba maDVD ubva pese vaba denga racho ndokuti tsotsika amukomana anogona kuba tanga ruwa maDVD ava pamuchinjikwa denga mabhishopu akasara ari vavava tsotsiranzi tiri kuenda ropa ndinotya kuti dzimwe nguva type yauchaona kudenga ichakurwadza ndozvichangokuratidza kuti nderamwari harisi rako denga type yauchanosangana nayo so ine maprevious newe kuti mwari uyu makazomusota sei ane nyaya dzangu taiwa denga nderangu nyaya idzodzo ndodzenyu panoda kuti ubate chinhu Jesu aifamba achitaura ndichadzoka sembavha garai makarindira ndichadzoka sembavha ndobva azoparidza kuna John 10:10 zvikanzi mbavha inouya kuzoita sei kuzoba kuuraya nekuparadza mbavha yacho ndiani Satani Jesu obva ati ndichauya sembavha saka iye Jesu akasaenda kudenga nembavha iye aiparidza kuti ndichadzoka sembavha kureva kuti iye akuitawo mbavha nokuti azviziva sei zvinoita mbavha iye asiri mbavha ndozvaakaitakurira kuti anoibvunza kuti maienda nguva iyi because akadzoka sembavha asina kuenda nembavha atombavha azviziva sei iye asiri saka kukuratidza kuti iye haasi mbavha akaitakura ichamuudza nguva dzinouya mbavha iye ndiyo ichatikuvadzisa ndoyo achabvunza kuti mairova nguva iyi vanhu vadhipa ushendai kuma33 wakararo nomunzi wati isheva uyo mbavha iye yatikuvadzisa munhu anoita bhizinesi anotsvaga chinhu chinonzi sample kingdom ibhizinesi yaJehovha saka Jesu auya kuzofira vatadzi saka hazviite kuti adzokere kudenga asina sample that's why asina kutakura munhu anopinda chechi akatakura mbavha zvekuti achibvunzwa kunzi kotsotsi nderei kuti isembuka yetype yatiri kufira pasi vamwe vako zvekuti kana uri pano uchimba mumwe inakaenda muna mumwe wenyu akatoenda chiona secret yakaita akada Jesu manje waramba uchimba uchiti kuna mumwe wedu unozviruza ziva kuti mumwe wedu akazoitei akazoda Jesu kuti wese mutadzi une mumwe mutadzi akatonzi naJesu handei chii chaakaita akagamuchira Jesu Mwari vanoti Joshua tarisa ndakupa Jericho but pandaverenga Joshua 6 zvanzi pava pakatokiwa hapana aipinda kana kubuda but Mwari vaakuudza munhu kuti ndozvandakupa izvi tine vanhu vakapiwa zvinhu naMwari pano zvavasina nokuti pavakaona pakakiwa vakati am waiting upon the Lord. Joshua aigona kupinda muprayer kuti mandipa it's okay vanhu ngatinamatei tichimirira Mwari panokinurwa let's wait upon the Lord. Inonzi waiting upon the Lord inzwisise hakusi kumira kuti zvinhu zviitike kumira newacho anoitisa kuti ari kudei tarira Jericho ndakupa pakakiwa zvinhu zvako unazvo but zvakakiwa vakuda meso emweya kuti uone unoziva here kuti Zakeyo mupfupi aida kuona Jesu but anonga aziva kuti yekupfupika ndiwo unoonekwa uone kupera kwenyaya Jesu ndiye akaona Zakeyo aida kuona Jesu ndi Zakeyo but kupera kwenyaya Jesu ndiye akaona Zakeyo akati Zakeyo buruka tine vanhu vari kutsvaga zvinhu zvinofanirwa kuvatsvaga inyaya yekuti havasi panzvimbo Zakeyo paakaenda mumuti ndiye akaingwa
kureva kuti zvimwe zvinhu zvako usapedze nguva kuzvitsvaka, enda panzvimbo izvo zvakaudzwa kunzi zviuye ikoko. Zakeo akangona kukwira muti ndokubva atyora so angoshamisika kunzi Zakeo handei ndiye muchinda ndode kuona kuti wamira panzvimbo chaiyo anenge akuona iwewe. Muti wandinokupromisa kuti ugone kukwira kuti zvinhu zvako zviuye is the word of God. Ukangopinda mushoko rake, you see doors open. Ukangorarama mune zvaanotaura, you make a way. That's why Mwari vakasarudza Moses kuti ave leader yasingataure mushe, vachiziva nyaya yepaRed Sea kuti hapadi very good to prayer, panoda mudhara ane tsvimbo chete. Dai vanhu vakatsvaga a good leader more than Moses, vaikuwara paRed Sea. Mwari chavangodira Moses mukomana ane tsvimbo inoshanda. Tine vanhu vanofamba mumachechi vachishora vanhu vaMwari vavainawo, vachivakombera nevamwe. Ndo mistake yauinayo. Vanhu vaMwari havafanane, but vanhu vaMwari vese. Vamwe madhara etsvimbo chete. Hapana chinoparidzwa naMozisi hataure mushe. Unoona toita basi asina kana message, but ane tsvimbo. Ngoti ngari basa ngari wanike. Utona wakushanda. Pasina marevha arowa. Mwari akasarudza Moses mukomana ane tsvimbo chete. No good grammar. Red Sea, I need good English. I commanded that timber. Sakune ari muofisi ya Mwari nekuda kwekuti ane tsvimbo kutaura hataure mushe. Tine mafundisi asingagone kuparidza but azvirei kuti asi mufundisi. Ane area yake. Kumapurisa hamuzviziva here kuti kune riot ipolisi iyo, ma-CID ipolisi iyo, nana constable ipolisi iyo, vari under umbrella term inonzi polisi. Kune vamwe utoti uchitoita zvaunoita havana basa newe, but vari polisi. Vanoziva kuti department redu harisunge type. Vanhu vanotengesa airtime vakapfuura zeterapi havatizi, vanotomuti tine airtime baba, but vanotya polisi yekanzu. Unotengeserwa polisi therapy, kana wada kumbata unotonaye achiseka. Handizvenyi padiwa here pana. So you see, kuti even paufundisi pakuva mufudzi wevanhu, tine vamwe vari mune mamwe maoffices, problem yaitika ndei. Tine munhu wokuti akasumudzwa naMwari anobvunza kuti calling yake is the greatest. Zvo zvinokonzera pressure yekudai so. Munhu akanzi naMwari you are a prophet, anogona kufamba achitaura kuti ukanamata usina muprofita kuna kwanoenda. But it tells we are not prophets. Some are evangelists, some are pastors, some are teachers. Saka ini ndikaticha revelation, ndikapedzera ndakuti ukanamata chechi isina revelation, usina anotsemura bhuku, unofa kunyepa. Moses chake itsvimbo kwete good English. Kungosvika paRed Sea munhu ngacross. Nokutinzwa Mwari kwaanokualaina ndokune destiny yako. Vakaalainwa kuna prophet ndokune destiny yavo. Vakaalainwa kuna apostle ndokune destiny yavo. Vakaalainwa kuna teacher ndokune destiny yavo. Mwari haite mistake kupa 5-fold ministry obva ati ukasaenda kune 1 wakuwara. No, no, no. Regani kudai so. Mwari vakati Abrahamu buda kumba kwenyu uye kunzvimbo yandichakuratidza. Abrahamu ndokubva abuda uye naLoti. Mwari aona kuti Abrahamu naLoti budai. Mwari vakati Abrahamu, Loti akabuda. Why? Loti ari mulevel
yekuti hadi chiprofita kuziva kuti ari kudiwa. Vanhu vanofunga kuti Loti akangotera aitodiwa. That's why Mwari vachida kuti Boazi arore vakanotsvaga kumba kwaLoti. Loti muprogramu yaMwari arimo, but Loti ari palevel yekunzwa revelation nokuti inzwa. Kune vanotoda kuprofitwa zita, kune vanongoda kunzwa shoko woziva kuti inyaya yangu. Tinosiyana. As long uri muofisi yaJehovha uchitaura pfungwa yaMwari, you are speaking prophecy. Dai vataura namba dzechitupa nanyoziva kuti muprofita. Izvi zvinodarika namba dzechitupa. Hallelujah. Abrahamu buda, Loti haana kunzi budai mese. Loti akabuda. Loti abuda, Genesis 19. Mombe dzaLoti dzikatanga kuwanda. Dai asina kudanwa zvaifanirwa kushowa ipapa. Kuti uri zvinowanda iwo wakauya sei, wakauya wega. Mombe dzaAbhurahamu nedzaLoti dzakawanda. But adanwa ndiani? NdiAbhurahamu. Koma wanzi nei dzaLoti, munhu akura parevelation haadi kunzwa zita, nokuti anoziva chinhu kuti zita rekuti Abhurahamu rinoreva baba vemarudzi. Saka Mwari kana vachiona Abhurahamu havasi kuona munhu, vari kuona vanhu. Saka tatoshedzwa apa pashedzwa sada. Mwari paanotaura shoko rawo, chiprofita chinodarika kutora munhu waanoomisa. Oti anoona ndichiparidza kudai ndogona kuminista ku120 at once. But ndikada kuita line one by one, mumwe anoenda achiti dai vandinhonga. Manje apa unongonhongwa uri wega, ndiwo unozvinhongesa, unongopinda mushoko. Tirimo munyaya iyi. Handisi kuti kutaura mazita achiprofita kwakaipa. Hana mudaro. Ndoda tunzwe dimension yezvinhu zvaMwari. Kune vanhu vakalainwa mulife yavo, mudestiny yavo, kuti vanogona kufamba naapostoli. Why? Vakatoonekwa naMwari kuti muupenyu hwavo chavari kuleka haisi prophecy kana teaching, iye apostleship chete. Mwari haite mistake kuti uteere Abhurahamu uri Loti. Zvako zviri ikoko. Tine vanhu vari kuchinja machechi ka? Inzwa. Ndikada kuvaka chechi kuti izare vanhu kazhinji, kana ndisiri munhu asida unotora vanhu vacho kunze, ndinongobuilda zita rinobata mamwe machechi kuti vanhu vabude vega dzavo. Ngoti kana musingapinde kuna profeta ameno zvenyu, unengotoisa vanhu pressure baba. Unotoona munhu achiti yakomana kwedu ava profita. Baba regai ndikuudzei zvinoita Mwari. Zvipo hazvifanani, Mwari akatendeka. Haisi mistake kuti unopinda Methodist wewe. Vanhu vanoda kuda dzavo. Vada unonzi chimira apa. Ndiri kuona zvako zvichidai. Richiparidzwa ndiwo uri kutaurwa. Uchicha uda ashwarenzi yezita. Nechitupa kuti ya. Mwari vataura inini. Zvine purpose. Say uri under apostle. Say uri under a teacher. There is a purpose. Udai kwenyu kwa anoona ere mukuru wenyu? Aone. Unokwara famba nemunhu asingaoni. Rega ndikudze, hakuna munhu anoona ndi Mwari. Zvinhu zvaMwari hazviitwe nevanhu, zvinoitwa naMwari mumunhu. Warida kuteera vanhu uchisiya Mwari. Rega ndikudze, kana une need yekuprofitwa mulife mako, uchipinda church ina apostle, the same God who loves you and who knows you anogona kufa a gift of prophecy muna apostle. Kwete kuti anoita apostle prophet, vanopiwa a gift of prophecy concerning your story. Kuprofita kune maoffices, kune vanotobereka vari maprofita, kune vanoprofita nokuti mweya wechiprofita wabata. Kunzai so,
So akapinda pakati pevaprofita akatotanga kunonga tsono. Vanhu vakatoti naso ona izvo ari kutoita, ona izvo ari kutoita. Haasi muprofita so angopindawo angoibatwa mugift yezvinhu. Saka pese pane need saka uchiona titoparidze kudai. Ndiri muvhangeri. Sometimes I teach. Kwete kuti I'm a teacher. Panenga munhu anamata kuti Mwari, I want to know this. Saka Mwari nokuti ndini mouthpiece yawo panapa. Ndinoflowa muteaching kwete kuti I'm a teacher for the sake of your life. Kana ndikatoprofita pano, handibve ndichiti I'm a prophet. Mwari vakanditi uri muvhangeri. Kana kwanonditi matauro akaita manyatsonhonga nyaya yangu, ndinotoziva kuti ndimwari anhonga nyaya yako ashandisa ini sevhesi okutaura kwauri. Si kune gift neofisi. Unotogona kuflowa mugift yeprofesi usiri prophet. Kana pane need yechinhu chacho, Mwari vanogadzirisa nyaya dzacho. Jesu tarani mukadzi weSamaria. Une murume here? Zvanzi handina, zvanzi ichokwadi. Nokuti pane ari kumba huna. Uruona chiprofita. Sei amuzivisa kuti huna nokuti une ari kunaye ari kumba. Pane need yekuti audzwe izvozvo nokuti anozofunga tadzione. Dai Jesu akati Yeshua huna iti ya. Ngaite Mesaya kuona uone futi. Saka akaudzwa kuti Shua huna pana ari kumba. Kupiwa size yako. Kuti auye ndochita dzadzazofunga kuti handina. Ari kutoziva kuti unaye but hauchada. Kana pane need yacho the gift to flow. Kune magifts, kune office. Mwari uyo akatendeka akarurama. Azviite kuti tese titravele tiende kuNigeria. Ndiraone chinhu. I respect vanhu vaMwari vari kushandiswa naMwari zvikuru. Problem yaita vadiki vari kudawo mbiri. Vari kungoenda kunotora mvura chete. Kunotora mvura ikoko chete. Ivavo vari kuenda kunotora mvura kwavari. Havana kutora mvura, vakatora Mwari wacho. Impartation iri dangerous kumunhu asina growth muzvinhu zvaMwari. Unopedzera wakutsvaga mbiri nemari nokuti kana wanotora mvura wakukalkuleta mari yekutransport. Nokuti shuwa ndiwo wakabhadhara unotora mvura yacho. The same God anonamatwa muZimbabwe is the same God anonamatwa kuNigeria. Hazvina transport mukati, zvine faith izvo. Alright, koane Kenza ari kumuzarabana achaita sei? Iye asina mari yekuenda kuNigeria. Zvinoratidza kuti Mwari anenge asina kutendeka kuti mvura yacho iri kure. Hazvisi kure. It's all by faith. Kana uchiona uri type inofarira mvura straight, unongochera yako woinamatira. Ndo zvayaita yawapiwa iye yakanamatirwa izinwa. Hakuna mvura inobva kudenga. Vanotonochera patepi vonamata. Isimba riri kuitwa transfer chete. Kana uri type inofarira mvura kuti zvako zvaita, unogona kutochera yako ukanamatawo. Wonwa. Ndaimbodza varume, pane murume aiti ndofarira twanoto chikoro so ndikati hazvinetse. Unongotengera mukadzi wako uniform. Nemasocks nesechel. Oti adzimai pfekai. Berekai sechel wotendererai to. Shungu dzinopera. Anonoda unotsvagira adzimai uniform wapedza. Tosvika kumba wabva kwaNB so. Adzimai kuti kwaenda kuti ndine vana vechikoro still. Samai divine pfeka uniform. Ubereke sechel. Kana zvichida nemabhuku otovaisira mubhegi. Tendererai muyadhi. Unyatsonzwa kuti yes, mwana wechikoro. Ko ndo problem yako. Ukaona waramba kutenga uniform, haudi vana vechikoro une mweya.
kana zvingori zvevana vechikoro tenga uniform. Ukawana mari uniform utadza kuraisa kuti tengera dzima uniform, haudi vana vechikoro une mweya. Uda deliverance. Iyi ndo deliverance iri quick. Ungotsvaga mari uniform. Fura nepaini pia. Dzima yotoshamusika masvika netrunk. Mweya wokuda vana vechikoro upere. Joshua, tarisa Jericho yakakiwa. Ndakupa matarisiro ari kurehwa. Haasi natural eyes. Natural Jericho yakalopa. Ndichitotaura kudai zvaunoda iwewe zvakasunga. But ndauya kuzokudza kuti tarisa. Matarisiro andiri kutaura. See through the eyes of the Lord, not through your own eyes. Tarisa sematarisiro aMwari. That's why Mwari vakati let the birds fly. Kureva kuti ukadzwa chinhu chichinzi bird chine manhenga itori shiri. Sei Mwari vakuti let the birds fly. Kureva kuti chinhu chakatanga kupiwa deliverance chinhu chaiva nepotential kudhara. Mwari havana kupa shiri manhenga vakati bhururuka. Vanga vatopedza kuipa manhenga ndokuiona ichifamba pasi. Manza sanasa alright. Mune ma resources amuda information. Let the birds fly. Kuba takatanga. Munhu abhururuke nokuti ane manhenga. Saka ukatoatsvaga hakuna kwaunoenda. Kubhururuka inyaya yelaw yaMwari, kwete ma resources ari pashi. Yakatoonekwa isingashumuki, manhenga aripo. Mwari vakatozotaura kuti shiri ngadzibhururuka, but kune imwe isati yakubhururuka. Handizoti ichabhururuka rini, inonzi ostrich. Itori mugrupu reshiri, manhenga atoripo. Pamwe inofunga kuti kurema, but dai yamboona kuti ndege inorema zvakadini. Yaiziva kuti iyo ndo yakadhipa. Ostrich nendege chii chinorema. Saka Mwari pavakati let the birds fly, ostrich wasarirei. Chinhu chidiki paostrich musoro. Ukaita kushoma. Wawanda kumwe kwese ukoshaya. Ostrich yakakura kwese ukamsoro kadiki. Saka unozona panogaya pacho padiki. Ine long neck, ndovunga yakatena mutsipa, ikazvitarisa. Ikata nemasimbiro atakaita. Pamwe ndana ndingi vari kutaura. Ndichitoparidza kudai, pane vanhu vanotena, votarisa kufoira kwake, kushaya hama kwake, oti haasi mameseji edu aya. Vari kutaurira maform 4 nemaform 6. Pano ndiri kutaurira munhu wese amira pano, hauna kumira nekuda kwako, wamira nekuda kwake. Saka uchiona type inomira pano, haimire pese pese. Kumiswa hakusi kumira. Bvunza ari pasaidi pako kuti unonzomira murodheri. Uchanyatsoona kuti amiswa munhu. Akumisa ndiye ari kushumira. Saka Mwari vakati let the birds fly. Chero uchingonzi bird, tanga kutodai, uchaona uchisumuka. Saka panoshumirwa shoko raMwari, chitanga kuexercise shoko rataurwa. Kwete kungoti I'm waiting upon the Lord. Begin to exercise what the word says.